mangwana mamungana seigona pati mamuka seigona Papa Isabel. Chokwadi muri ya Zimbabwe. Kungopfunzira wasangu chirangu. Chokwadi chiripo chekuti kana makaterera muri mukati mekufamba nenhepfenyuro. Muri mukati mekufamba nechimuti muri ya Zimbabwe. Muri kuzinzira kuti chimuri chiri kufamba nebhora. Pari kuita kupfapfaidza, kuita kutsudzura, kuita kutendemura, kuita kupachangora. Asi ndikada kutaura muri ya Zimbabwe. Chimiro chiripo panguva ino. Ndiri kufamba ndiri pasi pamvuri wa muzukuru wa sekuru. Mwana wekubereka, wekudimba. Zimbabwe sandiri kuona paro. Ndiri kuona murume akasimba. Kana ndichiti akasimba. Ndinoreva kuti akasimba. Chikonzero akasimba. Saka zva akasimba ndinoti Zimbabwe murume uyu akasimba. Bedway hane dumu. Baba Isabel. Mamboedza. Pati pane zvamasirira. Hapi muzukuru. Mazwengerera. Tendera senda kagara. Matenderera. Vakakudza. Kana muchitaura nezvangu udzai Zimbabwe kuti muri kuona munya repakanyepa bota posi. Ndindo Joshua. Rikiti vo 2 minutes to 11 nasi makabatireko muri ya Zimbabwe. Icho kwadi muri ya Zimbabwe rekandireva nokureva ndiri mukati mekufafaiza pamusoro pezviri kuitika matima nawo senyika ino Zimbabwe. Ndiripo muri ya Zimbabwe kutaura kuno kwandiri kuita mukati zvakare menzvimbo inoshivatirwa nezita mukati meguta redhorobha reHarare kuti Zimuri Park. Ndakataura marimwe zuru nezvekuzimuri Park. Right. Chacho chenanga ndavinga chaisati chapera chazopera pari zvino muri yeSimba pazimuri pake pane chitiko chaitika chokuti nasi uno pana baba vakwanisa kutaura kuti vana vangu kutambura kwose kwamanga muchiita ndini ndanga ndichikonzera. Saka ndoda kuti inini nditaure pamwe nepamwe pandakakuisa pamba pangu vana vapenyu asi muno mwane pakarongedzwa. Baba vakaita madzimai anokona kuita ivo 4 barika. Right. Vaita madzimai anokona kuita 4 ndokuita vana vanosvika ivo 17. Pa 17 pane vanasikana vanokona kuita 8. Pavana 8 vasikana va 6 vakaroorwa vese vari kuvarume. Asi zvavari kuvarume 2 hasati varoorwa. Asi 6 vacho vese vakaroorwa. Vakaita vana vese vakaita vana mimba dzokutanga nenzira yeoperation. Okay. Vasati vaita mwana madoctors nevamwe vanhu vaitofungira dzimwe dzenguva mimba yabva. Nokuti vaita 2 days before kuti vazvare vana vaitanga kuvhinza ropa rakawanda. Seke example imwe yakaitwa pane vamwe blood raitofunga kuti rakabva mumunhu raitokwanisa kusvika kana 5 liters nokuti rine paraichichengetedzwa nemabudiro araita ranga rakawandisa. Vanhu vachifunga kuti mimba yabva but isina kubva. Zvadaro mukuwasha mumwe wokupedzesera iko zvinozvo aita mudzimai ane pamuviri pepiri achibva famba achibva udza kunzi dai muri vamwe marega kuita zvikare mwana nokuti mukaita mwana ikozondaona mudzimai wako afa. Asi chiri kukonzera ichi chiri kubva kumusha kuvabereki kwakaroora mukadzi wewe. Murume akati mukadzi wangu ndinomuda asi ndinogara naye sei ndisingaite vana ini ndakaroora. Right. Kondomudzorera sei zvakare ini ndichiti ndiye wandaida. Hazvibude rekanite sei regera ndiregere ndobvaita sei ndokubva aregera. Apaka kudaro muri yeZimbabwe ndokubva vaita sei vagara vashivedzera kuti ini ndoita sei zviri nani ndiite sei